Welcome to T-Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Kapfupi akaita mukurumbira wekuita madrama nana marabha adzokawo naye achichema achizhamba achichemera kuti vaSewicknell kudai vavatengerawo mota kaAqua. Hasi wekutanga naSecalus akachema akazhamba akadzimara aitengerwa. Saka naKapfupi anyora achiti Sewicknell hello baba Sewicknell chivayo. Zita rangu ndinonzi Fred Manjalima Kapfupi. Sekutaura kwakaita baba Nicholas Zakaria andipo pakutongera vapfumi asi I was wondering why you left me behind the gift that you given to those who supported ZANU-PF rallies party. Iniwo ndanga ndiripowo mukuru musandikanganwe. Aenderera mberi Kapfupi achiti all rallies held in Epworth I was there supporting ZANU-PF. Ndiri mwana wemusangano weZANU-PF kana kwapresident ndakatosvika namanager wangu Shugeto anogaro kurumbidzai zvikuru nebasa ramunoita kubva musi wamakatanga. Apa tinotaura tichiti inonzi killing two birds with one stone. Ndikapfupa akutokumbira chikumbira namanager wake vese vari kukupira kudai mangotitengerawo mota chero yamatipa chero zvamatipa tinogamuchira, ndozvataurwa naKapfupi. Aenderera mberi Kapfupi akati ndicharamba ndichitsigira musangano weZANU-PF kusvikira Jesu adzoka pasi pano, ndinotenda. Apedza achiti ZANU-PF huchi ED huchi 2024 kusvika 2030 tenge tichipo. Asi vazukuru vambuyana ndavataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati mudhara tsvagai basa musiyane nekuchemera mota. Ko chii ichocho chii chakadaro? Mumwe munhu akati kabenzi kemurume. Mumwe munhu akati Kapfupi deserves a better car than Aqua. He entertained two generations from street theater till the present day. Ngatengerwa mota. Vamwe vanhu vakati aiwa kutengerwa sei? Hapana zvakadaro. Mumwe munhu akati kana iri huchi why are they begging for cars instead yekuti vazvitengere? Mumwe munhu akauya akati vamwe vachabayiwa kumanyowa nekuda zvinhu gore rino, mirai muone. Mumwe munhu akati ko kunyora neshona nhai imi because muri kutotadza muchinyora nechirungu. Mumwe munhu akati this is said maartist ari kukumbira mota nemacomedians nevanhu vemadhirama vakukumbira mota. Chii chiri kumboitika muZimbabwe? Mumwe munhu akati siyai mudhara apiwe mota, he is a legend. Mumwe munhu akati pazvinodai pamiti minyoro kuzoti yakaoma, Mwari rangarirai nyika yedu yeZimbabwe. Mumwe munhu akati jealousy down, varume vanokumbira zvavo tazviona. Mumwe munhu akati don't abuse word rekuti huchi, munouziva here huchi hwacho? Mumwe munhu akati this is embarrassing, please men let's learn to work and enjoy the fruit of our labor. So guys, handizivi tinoti kudi asi Kapfupi naye akukumbirawo mota, Secalus akakumbira. So vanhu vari kuzviramba asi varipo vamwe vanhu vari kuti aiwa iyi legend ngaapuwe mota zvitina kupokana. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.